andiri boko chibvisai zvibvise Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka jete Mwari wakanaka matelu ndeni kuya Mwari yala kuti gogorosi igagi kuti gogorosi gogorosi alright imakodo msabata vanakasi izvi hazvibatwi izvi ndo zvisingabatwishe toenda pane imwe ikapwanyika modi unonyanyisa zvinhu toenda apa umusadero hauchioni saka tizvo zvine 6 akadai makodo muchadei kudeizve Muchadei. mwari wokudenga ichi ni favorite kala nyandizivi mbuya ndodambudziko randaita kala yeizve yamunoda pazvinhu zvenyu izvezvi kala yakatonaka ipi iyeyi yose yakanaka nokuti haina kunongwa zviyabva kutenga kuna Jesi munogona uzomboistirani patinombogocha utenderi weri mbochanisvirirai mavoko ini tinozvitenda tinozvitenda asingamboita paya makuseni tatakashurukirwa takashuva mufaro wedu tikati todi Jesu indobva ndati mbeshi inanguda umbodi ndakumboenda pachiredza apa asi hana uzobudza kuti pandazosimuka paya pandatoti ndotosimuka izvo zvichichaitika hatina kuziva handina kukudzai ndikati kana nemufaraakamatete chivi kuna mwari musina makaita sikireti makaita sikireti yezvinhu zvenyu mukangozvinyika musina kundibudza moga zvimwe chete saka apa pamanje ndamanya pandikaita up and down kunotsvaga chinhu chandanzi nemunhu iyu ndikutsvakirei ndobva ndatonochitsvaka chinhu ichocho imwe kufunga kuti chii kuda kuzvifidha kuita zvemudumbi zvemudumbu ndakukupa second chance muri kufunga kuti chii futi yes man mwari ndiudze ndaurai namwari tinzwe muri kufunga kuti chii chandauya nacho hinga ndakakudzaiwa amai ndatokawo wangu Fembera. yeye kuda ndizvo zvauya zvega nditombozvitambira ndimene ndikuvharei muizi inonzi surprise chirungu zvecho mofunga kuti chii chinonzi surprise ndinoziva kuti zvinorevei ndikuvharei maso surprise chirungu surprise iko ndakuitirai masurprise handichakurira tidzii handichakuudzii apo wamaitepira ini ndinogara padhuze naJesu ini ndinogara padhuze namwari andiri boko chibvisai zvibvise mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka jete mwari wakanaka matelu ndeni kuya yala kuyenda nemegwa akanakisa muchedzera kuputsa handechida uchiziandezvinzasara muchibva ndanyura ipapo muchiona mastaira murati kudike kuri sei mbuya ndinokuimbirai ndinokufugamira ikapi zvisadza apa zvimurivo apa zvimwe zvivhiji apa tichidya ndaitisa masikweya mbuya munhu wese makutoona munhu nemunhu uri paziri ingani mbuya ndiro idzodzo tofanira kuita 5
idzi ingani asindazoresha kai dandaresha saka ndatochairwa shanu pamwe kudana kuti yasarauka ndova ndaita shanu ndaita shanu handi muri pano imoti imi mbuya tindo Kasendo na Abrahama ini watch 5 ndiro yangu nogara pano seti yoga gene 5 azibadana sezo kugwadama chai mai isaka papa ne ndiro yasa ukundo kwanisina kuzoita 5 iwe mani nokuimbira ndinokukugamira iwe tinochinjanisa marenga vagari batai tinzwi mbuya patisei papo patisei adziputsiki nyango anaekera na Abrahama wakabata ine mere bata Abrahama yakuti unyaso kubata ungaputsa isei batai sisi saka idzi 5 dzakadai tudai chimboisai padivi toenda apa ana America anonzi macheese terawo anoita sekuti maglass asasi maglass sana mboda kunomatenga maekera ndikaona kuti makapu oga ndo anga achazongokwana asi ndiro dzasingakwani ndobva ndambushanguya kuda ndiyazondirifeya kuti ndauko ndokuzotsvaga kurengi batai zvinhu zvenyu zviri sei nanyangwe akadi akasuka tindaputsisa zviti nobvisa sei shanu dzabata saka toenda apa dzasitafitishanu batai shanu dzakadi maiwe hazviri kutaura zvengirosi ichi ndechirungu ichi chirungu tochiita zvokudini chinoshanda sei chirungu ichi mbiyamba amucha pepepe muchiriuza museti da kuitora ndiro yedu yekira yeblue dzese dzakaboka dzose tindaka achirya foto ndiro dzashota pano hatidi izvozvo ndo huno indiro batendiro dzenyu kuya gogorosi iwe kuti gogorosi idzo dzimwe idzo kuti gogorosi kuti gogorosi igogi kuti gogorosi gogorosi alright imakodo chaiwo ndaita 2 zvangu ndangoiti musi wamune muda mwazi guru riya makata ukasha ndangoita maviri akadai mukudzwa musabata vanakasi izvi hazvibatwi izvi ndo zvisingabatwizve toenda pane imwe iyi imwe ikapwanyika modi munonyanyisa zvenyu toenda apa omusadero hauchioni saka tizvo zvine 6 akadai makodo muchadei kudeizve zvinezvei mwari wokudenga ichi chindatiti ndomunoshaya chekudaiwo rufu nacho saka ndachitengerai zvokuti unogona kuchera nacho matambura anaekera vachimwawo madhiringi danosvikaekera vatonyanya kuzomasundira mukati futi inoda kutoswa mvura kuti ibve apapa vanyanya kumadhodhonyera mukati ana uyu vazukuru venyu vachimwira umu isu tichimwira mupisi yoita sekuti glasi ita sekuti haisi panangu ukafarira kadesign saka pachaita matesting efudhu yedu ezvikafu tinoita mangwana mavhidhiyo iwayo ese ezvikafu tichitesta techirwa chiyeso tisazopwanya magrasi namakangangwa patii ndofunga ndichatozivi kuti ndazodini asi auya ari mangani wo ndazowana ari 6 saka ndati kala iyi 2 4 5 saka 2 5 anoita 5 daenda ndawanza nini favorite kala nyandizivi mbuya ndodambudziko ndaita kala yezvi yamunoda pazvinhu zvenyu izvezvi kala yakatonaka ipi iyeyi yose yakanaka nokuti haina kunongwa zviyabva kutenga kuna Jesi munogona uzomboisira patinombogocha pepa ndaita inatambura pekuisira nyama tonamboisira imomu kana uisira zvimwe zvinhu zvenyu zvakanakanaka zvakakosherera uisira imomu hanoti chatombotoravo kadhibhokisi riya renyu kurongedzera sei ndikati pamwe munogonaita vaenzi vamunochitekera ngatisevhere imomo
kana vesa makapu enyu achinda kuvaenzi dish rekugezera maoko mandakaona mune 1 chete kati dish ndawedzerera saka ndo zvakazvisira ndichiita hangu nhasi ngirozi dzokudenga dzinotienda mshevayo hatimbanya unorekera asi hatitiitira kuti pamwe hatinanyatsokusima kuti painini zvandaita ndaconsider kuti ndikaenda pane pandidade because ndada kunozvitengera maeditures but nebhajeti yedu yatatapiwa zvasingaenderane because zvese zvinhu total zvangobva zvayoenderana nemari yatatapiwa ipapo kuti tinotenga makapu. The aim was to buy macups saka ndatirega ndikoshese hangu aya ari 6 makapu acho ebhonzo ndada kutoita 2 eglass aya but ndaona kuti even nanogona kupunzwa nevakomana ava saka rega ndimboita akaita kunge tumaplastic ututu tingatongeekera but maybe chavatsvagirwawo 2 or 3 maglasses pamachange achazosarawo then I think I love these ones mbuya ndatozotengerawo maisheroni avo akadai akanakisa handiti akanakisa pane anga akaita green orange saka ndati mbuya handizivi kuti vanofanira green wakanaka green yandoreva mozati yakaita sehembwe green semashizha emuti iyi ndo yakanaka nemamwe anga akaita orange yakati bhamazi orange chaiyo chaatinomenyaya saka ndazoguma ndatora idaya saka makala angu andanyanya kufokasa nawo kundiro ichena idzodzi dzakaita sekera kaki handizi kudzonzi chii nedzeblue dziya idzi saka hambuya idzi toita segirasi handiti dzengoita samagirasi asi nyangu kadii dzinozoputsikayo kana wairesverera asi ndo zviripo izvi idzi dzakanakisa chirungu zvembuya nhasi ndoda kutombodyira makadai tindadii chirungu chirungu chaicho zvinoita mwari izvi zvinoita mwari wokudenga uyu heme ingirozi kemamumbotenderi weri mbotianishurirai mavoko ini tinozvitenda tinozvitenda asingamboita muzivi kuti mabatsira seembuya ipapa kunyanya ipandiro ndiro vanga vatambura zvavo dzizhinji uwe waichozorya muto uchiyerera pasi indakamboita mazuva manga ndichidya mupoto paya ndaona zvinonetsa zvendiro rokuti munhu nomunhu nochida ndiro ndizozvashota eni ndikaguma ndakushangu ndinongorovera mupoto imomo zvididi zvodi pane 1 chasitasata pamwe yadondera kana yasina kudonda vamwe itongori losi yangu yandaita aiwa dzakakwana dzakaturikidzana dzese ndaita 5 intiriwe pano kaini 5 dzaita 5 1 2 3 4 5 dzeose mbuya maseti ose pakunota kuti nemaseti mangani chidisu zvokujairirwa mbuya wakoyo zukuru achiita up and down handizi kuti ndomupenyu zukuru what mbuya akuona maseti atinawo apapa tionekera abrahama tata maseti mangani pesu yaita zviviri uya ngativerenge maseti tese 1 2 kaapapa todai 3 apa 4 apa 5 maseti 5 amatengerwa nemuzukuru hela mandiro mozodei zvinhu ndishirenyi mutisitenda kana ndichitenda ndinoponeswa najesu muchaponeswa haleluya ndinoponeswa najesu muchaponeswa haleluya ndichaponeswa najesu muchaponeswa kana tichitenda muchaponeswa najesu muchaponeswa kana tichitenda